Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muChishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari neChishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai zvakare kuchechi yedu yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muChishona. Mwari wari kutiropafadza uye tichiri mumwaka wemaropafadzo. Toda kutenda Mwari nemwaka uyu nokuti tichapiwazve kuti tiri kupinda mumwaka wakadii, asi tinotenda Mwari nokuti wakatiropafadza, wakatiita kuti tigone kuziva kuti chinonzi maropafadzo chii mukati muupenyu hwedu. Saka ndoda kutenda Mwari nemwaka uyu wapfuura, nekuropafadzwa kwatanga tichiitwa, nezvatanga tichiita, nokuti shoko raMwari riri kubudirira mukati muupenyu hwedu. Ngatitendei Mwari. Tinokutendai Baba nerudo rwenyu, tinokutendai nemaropafadzo amakazadza mukati muupenyu hwedu, tinokutendai nechiedza, tinokutendai neshoko renyu, nokuti iro shoko riri matiri rinoramba richikura uye rinoita kuti isu tiite zvarinotaura. Muzita raIshe Jesu Kristu, hatidzoke kumashure, hatidzike pasi uye hatikundwe nezvenyika ino, nokuti tiri vana vaMwari, nokuti shoko renyu Baba ndo chiedza chedu, mushoko renyu ndo matinogara. Muzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai Baba nehama dzedu dzakabudirira mukati panguva iyi, ndokutendai nevakatendoka panguva iyi, ndokutendai Baba nevavo vari kugamuchira Jesu nhasi, nevavo vari kuuya kumambo hwenyu. Muzita raIshe Jesu Kristu, shoko renyu ngarikure mukati muupenyu hwavo, mwoyo yavo irambe ichizodzwa, irambe ichikura mukuziva Mwari. Muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Toda kunamatira nhasi uno, tine hama zhinji neshamwari dzisati dzaziva Mwari. Tine kunyange kumabasa, kunyange kuzvikoro, tine hama, tine shamwari, tine vanhu vatinoziva vari kutambudzwa nokuda kwekusaziva. Shoko raMwari rinosunungura. Ngatinamatire vanhu kuti vazive Mwari. Tinokutendai Baba nokuti makatipa mukana wekuti isu tigomira pamukaha tichinamatira hama dzedu. Tine hama, tine shamwari dzisati dzaziva Mwari, idzo dziri kurarama murima, asi nhasi uno tinoti shoko renyu riri pachena, rinouya kune munhu wese. Ndinotaura kuti pese panotaurwa shoko renyu, vagone kugamuchira, warinzwisise, ripinde mukati muupenyu hwavo, wazive Mwari, kuti nyika yedu kwese kwatiri tirigova tinoropafadzwa neshoko renyu, nokuti makatipa shoko rekuti tive tinoropafadzwa. Hakuna munhu amakada kuti ava anoparara. Naizvozvo tinoti munhu wese anonzwa shoko renyu asaome mwoyo wake, asi kuti mwoyo wake uye unosunungurwa, anzwisise shoko raMwari, arigamuchire, aponeswe mukati muupenyu hwavo. Muzita raIshe Jesu Kristu, ndinokutendai Baba neshoko renyu, ndinokutendai Baba nemaropafadzo iwaya. Tinoti kumabasa vanhu vazive Mwari, muzvikoro vana vezvikoro vazive Mwari, tinoti mukati menyika ino vanhu vedu vazive Mwari. Muzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai nemabasa makuru ari kuitwa nevafundisi, ndokutendai nemabasa makuru ari kuitwa nevana venyu munzvimbo dzakasiyana, kuparidza shoko raMwari, kuita kuti vazhinji vauye kuna Kristu. Muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Panguva ino toda kunamata nendimi, tichigadzirira kunzwa shoko raMwari. Ngatinamate. Ribo baba shaka ribo masantori makaribo baba sika jeri moko riba kasoto rimakara moko shika ziba rimoko shikeri ya moko sontori baka ramotori ya maka santa riboko shikeri ya moko soto ribo baba santa ramoko shikeri ya moko soto riba baba sika rimotori ya baka santa. Tinotenda Mwari. Haleluya. Tichasvika panguva yekunzwa chidzidzo chedu chanhasi cherhapsody, tosvika panguva yekurumbidza nekuimbira Mwari wedu, tozonzwa shoko raMwari. Mwari wakuropafadzei. Chidzidzo chedu cherhapsody chanhasi tinochipiwa namufundisi Chris Oyakilome. Musoro wenyaya unoti kukosha kwekusangana tichinamata pamwe chete. Mapisarema 133 ndima 1 kusvika 3 inoti, tarirai kunaka kwazvo nokufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare
Zvakafanana namafuta anokosha ari pamusoro, anoyerera pandebvu, idzo ndebvu dzaAroni, anoburukira kusvikira pamipendero yenguo dzake. Zvakafanana nedova reHerimoni rinoburukira pamakomo eZioni, nokuti ndipo Jehovha paakarayira kuropafadza kwake ndihwo upenyu husingaperi. Kuenda kuchechi kwakakosha, kunobatsira nenzira dzakawanda. Kunotipawo mukana wekusangana tichinamata navamwe. Kunamata kwakadai kwakakosha zvikuru. Unogona hako kunamata Mwari uri woga, izvozvo zvakanaka, asi unofanirawo kusangana nevamwe vaKristu. Sangana navo sechechi, sangana navo muchinamata Ishe. Mwari vanoda kuti tive mhuri, vanoda kuti tikure tiri mumhuri, vanoda kuti tive mhuri yevana vanodyidzana. Kune dzimwe mhuri dzisingataudzani. Mwari havadi kuti tive mhuri yakadai. Mwari vanotipa mikana yokunamata tiri toga, vanotipa mikana yokushumira tiri toga, asi vanotipawo mikana yokusangana nevamwe tichinamata. Vanotipawo mikana yokusangana nevamwe tichivashumira. Tinosangana kudai sechechi. Mumwe nemumwe wedu angadzidza hake shoko raMwari ari oga, asi izvi hazvina kukwana. Tinofanirawo kusangana tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Kusangana kwedu ibasa. Ibasa ratakapiwa sevaKristu. Kusangana uku kunoita kuti tikure, kunoitawo kuti kereke ikure, kunoita kuti tivakike, kunovakawo kereke, kunotisimbisa, kunosimbisa mumwe nemumwe wedu, kunosimbisawo kereke yose. Kereke iyi ndiwo muviri waKristu. Saka usashayikwa panosangana vamwe vaKristu. Misangano iyi hazvisi zvinhu zvinongorongwa nechechi chete, zvinhu zvatinorayirwa kuita. Shoko raMwari ndiro rinotirayira kuzviita. Saka iwe unofanira kuva pamisangano iyi. Hauende nokuti unoifarira, unoenda nokuti unofanira kuenda. Unoenda nokuti basa iri rakakosha kwauri. Isu tiri vatendi, tinopota tichisangana, tinosangana tichinamata pamwe chete. Haufaniri kushayikwa pamisangano iyi. Iripo kukubatsira. Ita zvaiita David. Akataura achiti, ndakafara pavakati kwandiri, handei kuimba yaJehovha. Tinoverenga mashoko aya muna Mapisarema 122 ndima 1. Haleluya. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Shoko renyu rinondijekesera zvokuita. Ndanzwisisa kukosha kwekusangana nevamwe vatendi tichinamata. Ndava kukoshesa kusangana uku. Saka upenyu hwangu hwava kufambirana neshoko renyu. Maropafadzo enyu ava kuonekwa paupenyu hwangu. Kubwinya kwenyu kwava kuonekwa pane zvose zvandinoita. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Ruka 4 ndima 16, vaHebheru 10 ndima 25 naJohani 4 ndima 24. Jehovah, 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 muri simba rangu, muri simba rangu, muri simba rangu, muri simba rangu.
makanaka, makanaka, Mambo Jesu, makanaka, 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 Mambo Jesu, makanaka, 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 Mambo Jesu, oh makanaka, makanaka, oh makanaka, Mambo Jesu, orumbidzwai, rumbidzwai, rumbidzwai, oh Mambo Jesu, orumbidzwai, rumbidzwai, rumbidzwai, oh Mambo Jesu, orumbidzwai, rumbidzwai, rumbidzwai, oh Mambo Jesu, orumbidzwai, rumbidzwai, orumbidzwai, oh Mambo Jesu, oh makanaka, oh makanaka, oh makanaka, oh Mambo Jesu, oh makanaka, oh makanaka, oh makanaka, oh Mambo Jesu, orumbidzwai, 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 oh Mambo Jesu, oh makanaka, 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 Mambo Jesu, oh Jesu. Haleluya. Ndinokuchingamidzai zvekare kumunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Haleluya. Ndinofara zvikuru nokuti shoko raMwari rakuwanikwa. Harichisiri chinhu chatinotsvaka kuti tochiwana kupiko, toita sei kuti tiwane shoko raMwari. Kusangoziva shoko raMwari ndiwo unenge wasarudza kudaro, asi iro shoko riripo. Tinodzidzisana saizvizvi tichitaridzana mumagwaro. Une mukana wokuenda kubhaibheri rako uchinotarira kuti bhaibheri rinoti kudii pamusoro pezvese zvatinenge tichitaura. Haleluya. Uye ndinovimba kuti manga munesi kubva patatanga tichinamata nokunyengetera, tichidzidza rapsodi redu ranhasi, tichirumbidza Mwari nokuimbira Mwari. Zvino tapinda panguva yokuti tidzidze shoko raMwari. Mweya Mutsvene vataure nesu. Mwari vari kuita zvinhu zvikuru mukati meupenyu hwako pazuva ranhasi. Vari kushandura upenyu hwako. Kana pane zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka, ndoda kuvimbisa. Zvinhu izvozvo zviri kutwasanudzwa, zviri kugadziriswa. Nokuti Mwari varipo ipapo pauri. Hausiri wega, hausi kungoteerera zvinhu zviri kuitika, asi unoteerera paredhiyo. Aiwa, tori mumunamato, kutosangana naMwari nokushanda kwaMwari nechizoro chaMwari izvozvo. Haleluya. Makorokoto tava mumwedzi waMbudzi. Ndinovimba makautanga zvakanaka, ndinoziva kudaro. Makautanga zvakanaka. Uye regai ndikugare ndataura kuti Mvudzi-Kristu vari kuzotiudza zvekare kuti mwedzi waMbudzi uyu mwedzi wechinyi, mwedzi watabuda wagumiguru wanga uri mwedzi wamaropafadzo. Ndinovimba kuti makagona kuzvipa nguva yokutaura maropafadzo pazvinhu zvenyu, zvoupenyu hwenyu, dzimba dzenyu, vana venyu, muchitaura maropafadzo pazvinhu zvese izvozvo. Ndo zvatakadzidza patakaudzwa pamusoro pechiprofita ichocho.
Asi zvinhu izvi hazvina kungogumira muna gumi guru chete. Chiprofita chimwe nechimwe chatinenge taudzwa, tadzidziswa, tinochitakura tichienda nacho. Watova mutoro wedu, atova maropafadzo atakufamba nawo chiprofita ichocho. Hatichisii mwedzi iwoyo wachataurwa, tinonge tingounganidza kureva kuti maropafadzo edu ari kuwanda, nokuti zviprofita zvedu zvatiri kungokukura tichienda nazvo izvi zvese tinazvo, zviri kungotiropafadza, zviri kungoita kuti tifambire mberi. Haleluya. Tichaudzwa shoko rechiprofita rambudzi, asi regai ndingokurangaridzai chimwe chinhu chandinoda kuti musakanganwa. Tichiri pabasa riya rekuunza vanhu vana kana kudarika kuna Mwari, Vision 400. Haleluya. Ndoimba kuti hamusati maikanganwa. Vision 400 takanga tapiwa mwedzi 6 yokuti mumwe nomumwe wedu atendeuse vanhu vanokwana vana kana kudarika, auye navo muchechi, vagare muchechi. Mumwedzi tatapiwa mwedzi 6 inopera muna zvita watava kuswedera pauri uyu. Nguva yacho yatofamba, handizivi kuti iwe pauri ipapo wanga waita zvingani, wanga waita zvipi. Ndosaka ndichida kutaura newe nhasi pamusoro penyaya iyoyi. Haleluya. Ndoda kuti uzive kuti mabasa atinopiwa muchechi aya, tichinzi indai munoparidzira vanhu, indai munoita zvakati, mabasa iwaya ndiwo atinozotongwa nawo kudenga. Ndoda kuti ndijekese chinhu ichocho. Regai timhanye kuna 1 vaKorinde 3 ndima 11 kusvika 15. Kwanzi, nokuti hakuna mumwe ungaronga dzimwe nheyo, asi idzo dzakarongwa kare ndiye Jesu Kristu. Kwai hapana imwe nheyozve, asi nheyo inonzi Jesu Kristu. Zvino kana munhu achivaka pamusoro penheyo idzi, ndarama kana sirivheri kana mabwe anokosha kana matanda kana uswa kana mashanga, basa romumwe nomumwe richavonekwa, nokuti zuva iro richazvibudisa pachena, nokuti zvicharatidzwa nomoto. Moto uchaidza basa romumwe nomumwe kuti rakadini. Kana basa romunhu raakavaka pamusoro padzo penheyo idzodzo richigara, uchapiwa mubayiro. Kana basa romunhu rikapiswa, ucharashikirwa, asi iye amene uchaponeswa hake, asi so akabuda pamoto. Haleluya. Munoziva tinowanza tichitaura, tinogara tichitaura tichiti mumwe nomumwe uchandomira namabasa ake, mumwe nomumwe uchandomira nezvaakabata. Kazhinji kana tichitaura kudaro, vanhu vanofunga pamusoro pemabasa avanoitirana kudzimba uko, mabasa avanoitira vanhu vavanosangana navo, vanhu vavanogarisana navo. Ndo zvavanenge vachingofunga. Mabasa ako, uyu una mabasa akashata, hamhorosi vanhu, bvunzi kuti makadini, uyu una basa makaipa, ukamukumbira chinhu anokunyima, una basa akaipa. Vanobva vafunga kuti mabasa iwayo ndo achanotongwa kudenga. Haleluya. Bhaibheri harinyanyi kutiudza izvozvo. Ndima yatataura iyi yatiudza chimwe chinhu, kuda regai ndidze kuijekesa. Kwanzi hapana nheyo yakaiswa, hapana hwaro huripo hwatingavaka pamusoro pahwo kunze kwehwaro kana kuti nheyo inova Jesu Kristu. Zvikanzi mumwe nomumwe wedu ngaavake pamusoro penheyo iyoyo inonzi Jesu Kristu, mabasa ake aanoita panheyo iyoyo. Angava mabasa endarama, anovakwa nendarama, sirivheri, mabwe anokosha, mashanga, uswa kana chii, matanda. Kwanzi mabasa aunovaka panheyo inonzi Jesu Kristu ndiwo achazonoedzwa nomoto kudenga, musi wauchasangana naMwari, musi wauchasangana naJesu. Ndo mabasa achaedzwa, mabasa awakavaka panheyo inonzi Jesu Kristu, kwete mabasa ose awakangoitirawo vanhu. Kureva kuti zvinhu zvawakaitira Jesu Kristu ndo zvichavhunzwa. Tinomwe mufananidzo watinopiwa wembudzi nemakwai nei. Jesu achitaura achiti, kwanzi musi wokupedzisira Jesu vachavhunza, vachati, makandiona ndichirwara, makandiona ndichidii, kwai zvinhu izvozvo maiitira ini. Kureva kuti zvinhu zvavanokoshesa, zvinhu zvaunoitira ivo, mabasa aunoitira Mwari. Haleluya. Mabasa aunoitira Jesu panheyo yavo iyoyo. Kureva kuti mabasa atinopiwa kuchechi aya ndo mabasa mamwe
atinenge tichiitira Mwari wayo ndokushumira kwedu Mwari. Mabasa atinoita kuchechi, atinopiwa kuchechi, ndokushumira kwedu Mwari. Saka kana tikanzi kune Vision 400, indai munouya nevanhu indai munouya nevanhu kuchechi, vamunouya navo, vamunoponesa, vamunotendeusa. Basa iroro ndorauchanozonobvunzwa kunzi paVision 400 paya pakanzi uyai navanhu vana, wakauyavo nevangani? Haleluya. Ndo zvaunofanira kugara uchiziva. Ndo mabasa anenge akasvinurirwa naMwari wayo, kwete ose. Mabasa anenge awakapiwa kuchechi, awakarayirwa kuchechi kuti uite. Haleluya. Nokuti mabasa auri kufanira kuita ndo kushumira kwauri kuita Mwari. Handi kushumira kwatiita Mwari tinoshumira tiri kuchechi. Kushumira kwatiita Mwari ikoko ndo kwauchazobvunzwa. Ndoda kuti muangwarire. Saka Vision 400 ichiri kufambira mberi. Nguva yacho haisati yapera. Uchine nguva kuda unoti handisati ndawana vanhu. Aiwa, tichinayo mwedzi miviri yasara. Manya nebasa irori. Musvondo rino chete unogona kutomhanya ukatonoparidzira vanhu vako vana, ukatouya navo vakakwana. Haleluya. Saka chirega kuora moyo kuti tatakapiwa mwedzi mitanhatu, zvino ndasara nemiviri kana mishoma pane iyoyo. Ndofunga izvi zvandipfuura, ndozoona zvichazotaurwa mangwana. Aiwa, enda nhasi, paridzira vanhu, vaudze nezvaJesu. Nzira yokuparidza nayo takakuudzai, takakudzidzisai. Dzokerai kudzidziso idzodzo, munodziteerera zvekare, muzive nokunzwisisa kuti mungaita sei kuti muponese vanhu. Haleluya. Regai ndingokunyengeterai tisati tapinda mune zvikamu zviri kuteera. Baba, nezita raJesu Kristu ndinokutendai, ndinopa mbiri kwamuri, ndinopa kudzo kwamuri. Ndinoda kutendai nokuda kwechaunga chandinacho. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro pavo. Ndinotaura kuti mumwe nomumwe wavo achaparidzira vanhu agovawisa kuchechi, uye achaparidzira vanhu vanodarika vana. Hapana mumwe wavo anokundikana pane izvozvo. Shungu dzekuita izvozvo dzirimo mukati meupenyu hwavo, dzirimo mukati memwoyo wavo, muzita raJesu Kristu. Saka ndinonamata kuti simba rokuparidza iroro rinoshanda mukati meupenyu hwavo, uye vanhu vavanotaura navo vanoteerera kwavari, vanoteerera kuvhangeri, muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Regai ndikuragaridzei zvekare. Nhasi takati ndo zuva resungano, ratinofanira kupa mipiro yedu yesungano. Saka ndinovimba kuti mauya makagadzirira mipiro yenyu yesungano. Nzira yokupa yachona, munhu achazouya mumashure mangu achakutaurirai kuti munopa sei. Zvikuru sei vane ikokeshi munogona kupa zvese. Kana muchikwanisa kuita King's Chart munogona kupa mipiro iyoyo saizvozvo. Pamwe chete nemipiro yenyu yesvondo nesvondo. Taati kudzidza pamusoro pemipiro. Musauya kuchechi musina mipiro. Unofanira kutozvipa basa iroro. Uye kana zvikaitika kuti wapinda kuchechi usina mipiro, usangogumira ipapo kuti zvanasi zvatokwana. Paunozouwana, tumira mupiro wako. Uye chakatonyanya kunaka ndichokuti unofanira kugara wakazudza kuti ini pose pose pandinopinda munamato ndinopa mari yakati. Wochiona kuti nyange ukazonge usina mari iyoyo ipapo panguva iyoyo, nokuti kuda pane zvaitika, asi painenge yazovapo woitumira. Haleluya. Zvakanaka. Regai tipinde zvekare muchidyo chedu. Takataura kuti zuva ranhasi rinova iyo svondo yokutanga yemwedzi, izuva ratinodya chidyo, ratinodya muviri waKristu nokunwa ropa raKristu, sokurayirwa kwatakaitwa naJesu Kristu. 1 Korinde 11:23. Regai tiverenge. Kwanzi, nokuti ini ndakagamuchira kuna She icho chandakapiwavo, kuti Ishe Jesu nousiku hwaakapandukirwa hwakatora chingwa, akati avonga, akachimedura, akati, torai mudye, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Haleluya. Saka ndoda kuti utore chingwa ichocho, tonyengetera, tochiropafadza, tobva tadya pamwe chete. Ngatinamatei. Baba, nezita raJesu Kristu ndinokutendai. Ndinokutendai nokuda kwomuviri wenyu imi Jesu Kristu wakamedurirwa isu.
kuti tiwane rugare, tiwane mufaro, tikunde muupenyu, tibudirire pazvinhu zvatinoita, tigone kuitwa vanhu verudzi rwaMwari. Zvinotava vanhu verudzi rwaMwari saizvozvo. Tinofara nokuda kwezvamakaita izvozvi. Tinoropafadza chingwa ichi patinochitora, tichichidya, tichirangarira iwo mabasa amakatiitira makuru kudai. Muzita raJesu Kristu. Amen. Saka ndoda kuti timedure pamwe chete. Mufudzi Kristu anotidzidzisa kuti kumedurwa kwechingwa ichi ndo kwakakosha, ndo zvatinodzidziswa neBhaibheri. Medura wobva wadya uchitenda Mwari. Haleluya. Haleluya. Kwainza izvozvo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana kunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Haleluya. Saka ndoda kuti titore mukombe uyoyo. Pane zvandoda kungotaura ipapo. Kwanzi saizvozvo vakati vapedza kurayira. Vamwe kuna vamwe vanodana chidyo vachiti chirayiro kana kuti chakanga chisiri chirayiro. Kwanzi vakati vapedza kurayira ndokutora mukombe ndokudya. Chirayiro changa chiri chimwewo. Mukombe uyu chinhu chakamwiwa, chirayiro chatodyiwa. Haleluya. Chirayiro chakanga kuri kudya kwemusi iwoyo, asi mukombe uyu chakanga chiri chinhu chavakatora vakanwa mushure mokurayira. Haleluya. Saka ngatitorei mukombe iwoyo toropafadza. Baba, nezita raJesu Kristu tinokutendai nokuda kweropa renyu imi Jesu rakadeurirwa isu kusuka zvivi zvedu, nokuti ita vakakodzera kupiwa upenyu hwaMwari. Ndinokutendai, ndonyengeterera mumwe nomumwe ari kubatana neniko zvino, kuti kana anga ane zvivi zvaakatadza anoregererwa zvivi izvozvo nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai, tinoropafadza mukombe uyu muzita raJesu Kristu. Amen. Ngatitore mukombe tibve taumwa. Haleluya. Ngatingotora nguva shoma yengotenda Mwari nokutenda Jesu Kristu nokuda kwezvavakatiitira. Baba, tinokutendai. Jesu, tinokutendai. Makatiitira zvinhu zvikuru, makatiitira mabasa makuru pamuchinjikwa anova ndiwo akaita kuti tigone kuwana upenyu hwatava nahwo iko zvino. Tinokutendai nokuda kwemukana wokudya muviri wenyu nokunwa ropa renyu, tichirangarira rufu rworwo muzita raJesu Kristu. Tinokutendai makatiita chikamu chorufu rwenyu, takafamba pamwe chete nemi, takamuka pamwe chete nemi, uyezve tikawana upenyu hutsva nokuzvarwa patsva pamwe chete nemi. Tinokutendai nokukurumbidzai muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka, moteerera pazviziso zviri kuuya. Mushure monge ndapedza saizvozvi tosangana zvekare musvondo rinouya. Musvondo inoyi garai makateya tikuzivisei chiprofita chemwedzi wambudzi. Mwari vakuropafadzei muchava nesvondo rakanaka nomwedzi wakaropafadzwa wambudzi. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen.
Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Musangano wevafudzi nevatsigiri veshumiro yedu IPPC uchange uri kuitwa svondo rino rose. Tinotarisira kuti shumiro yedu ichange iri kuita mabasa makuru mushure memusangano uyu. Musangano watikaita wokunyengeterera kufamba kwebhuku redu reRhapsody wakabudirira zvikuru. Mamiriyoni akawanda evanhu vakabatana nesu pamusangano uyu. Tinovimba nemiwo makagona kubatana nesu. Murangarire kupa mpiro yenyu yesungano kutsigira mabasa anoitwa neshumiro yedu pasi rose. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiwo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Zvitupa zvevaya vakapedza zvidzidzo zvekuvamba zvavapo. Vamwe munogona kunge makatotaurwa nemi nechekare. Tinokurudzira kuti vaya vanga vasara nezvidzidzo zvishoma mupedzise muwanewo zvitupa zvenyu. Mava kugona kuwana Rhapsody pa SMS kunyange musiri pa WhatsApp. Panhare dzeIconet rovai *205# mosarudza Daily Devotionals. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa YouTube panoti Shona Online Church nepa www.ce-shonachurch.org. Ivai nesvondo rakanaka. Auya mutau